Ende haitambisi. Better ndivige mari yangu. Mukadzi uyu nasevera. Vangona kuronga madhiro akandibira. Mari inobiwa. Inobiwa mari. Ndedza ndivige mari yangu. Ha, mani. Vanonga uchichira kudai ukobva kuda dombo rerakasiwa nevarungu. Mari inenge yangogara iri pauri. Uchida kuviga imwe mari paBushbank. Pabuda rimwe dombo rerakasiwa paGermany nevarungu. Zvaita mari. Inotaurisa kunge munhu ari pabhengi chaicho. Bhengi rangu risina makadhi. Endiziva chete basa. $1,000. Rinonzi Lucky. Vakuru vakati chinoda kufa chinovinga mwana wamama asi wakavinge dahwa. Rakazvizororera. Vakomana. Mari aya apinda muhomwe yamambo. Ndototavo netemo yavo yakawandisa mari yacho. Pfungwa dzanga dzauya dzadhiabhoro dzekuponde munhu. Izvo ndotonyara kutorikiswa ndomaviga semapanga. Maoko anga wamatsvene kana kuuraya munhu mari muhomwe zvafambe. Hai ndararameni. Ha, kubasa kwakaoma mwana. Nzara yega kubasa. Ah, plus ndandafa. Eh? Ah, pakaipa. Anorecover mai manje unenge watova right. Zvekuti asi munhu wacho ukamuona unomuziva. Ya, ndogona kuita ruzivo. Ah, meno nzara shamwari. Nzara ndo yatibaya. Ha, tongorya sadza irori riri because nzara yacho ndo yanyanyisa wena. Kubasa hakuna kana chiriko. Masponsors acho haasi kana kuburitsa chikafu. Sadza ndoranda ndakatotarisira manje kuti because ndandatoona mazuva ndisingadyi. Ha, unongobikawo rimwe ka ubva handi urimwe. Ah, alright, apa kaipa. Ei, rakidza timbodyako, hatidye kasadza. Iwe wanga wakatarisira irori ngatichingorya ka tingobatsirana. Tidye tese. Kope kugeza maoko. Ah, kugeza maoko varipo. Ah, ndichiro ndichigwara ka but sadza ndotorova. Handidya? Ah, iko kudya sadza ndiko kwakakosha. Wezi ukasadya iwe uchigwara futi hapana zvinofamba. Ah, sadza ndotorova. Ah, zvakabikwa. Ah, but unobika mfanami. Ah, kubika ndobika but ugwere manje umwe uchitodonhera imomo. Ah, uchitobika uchidonhedzera mupoto. Imomo ndozotowedzera kutonaka. Ah, mfanami mabikiro ako manje. Inzara hayo but ah, ndandingazodyi matauriro ako aya. Ingodya. Ngokuti inzara chete, hai inzara. Ah, zvari kunaka. Ah, zvinoita haumbofi. Dai wakafa mari taikuwana kupi mari? Ah, pamwe kufa pamwe kuri kustrike. Zvekuti pamwe zvogona kungopfuura nepauri. Ah, pamwe ndogona kutofa mai manje. Asi kufa hapana. Hapasina kufa because uri kurikafa. Maronda anenge ari kutopora. Anotonga ndiMwari. Zvekupotsa akupedzisa kudai so. Apa kaipa. Asi unorikavha. Asi ungongwarira chete kuti vanhu vanouraya vanhu, ungopota uchingwarira. Chokwadi. Ah, sadza. Zvakatopera zita racho musina kumbonisira. Ah, inzara. Muchatonisirawo neramasikati. Inzara mufanami. Ah, kubasa kwenyu kwakadhakwa. Kubasa kwedu kwatechishanda uko. Ah, zviri nani musiye basa. Ah, basa. Ah, basa risari. Because tinofa nenzara. Shopu iyi yauri kuona yese yakabva kuya kuya. Saka hatombosiyi. Kuti mugwere unofa nzara ikaguta isu. Aiwa mondisiyirawo ndodyawo masikati. Ah, but yatopera. Unongobika rimwe. Chero ndingosiyawo zvishoma. Iwe kuti chilazve. Aiwa. Ezvino ndapo. Saka wakusiyira inini? Zvakaoma chokwadi. Saka kureva kuti baba ava kusauya kwavari kuita pano. Chokwadi chati vanhu vamini. Zvinenge zvakangooma veduwe. Musha uno ndousiya, ndoparadza here musha wangu shuwa nekuda kweusimbe hwababa ava. Kuti titi usimbe ungambonzi usimbe vachinzi vanogara vachionekwa kutauni. Ina handichatombozivi zvekuita. Iye wacho ari kunzi ari kulojerwa kutauni apa muzukuru wangu munhu weukama paukama chaipo. Ndiye uzonditorera murume kundiparadzira imba yangu shuwa zvakadai. Zvakangooma chokwadi. Kana ivo pavakamutora vachivanomisa mushopa ndinofungidzira kuti angaite zvakadai. Zvakaoma baba vari kunditi huya. Ndodii ndotoshiya kuti ndozvifambisa sei zvinhu zvacho. Asi mari iyoyi yandapiwa nabamunini. Ndikashandisa kuita transport. Ndotakura mwana wangu hwani mudiki wekupedzisira ndotakura hembe dzangu dzese. Ndoenda kumba. Ndinosvikawo ndakabatawo kashuga ndobvisawo nyadzi. Andoenda kumba ine anowana ndisipo pano. Ezvinotsoka ndechingofamba ndisina bhutsu manga kudai so veduwe. Aiwa kana zvirwere zvinenge zvichingouya wakagara chekuvigirwa wakagara. Ndi zvinorwadza veduwe bheta ndiende kumba. Ndikasvika kumba handingambotadze kugara ndinogara kumba kwedu. Ndotakura mwana wangu hwani mudiki wekupedzisira ndoenda naye. Vese ava vese mbuserere yake ndomusiyira ndinomusiyira kwamai vake. Mai vake vamboonawo nhamo yacho. Pamwe achavachengeta vari kumba kwavo. Nekuti ndakundikana. Ndambozama musha uno unomira nezita rangu pano. Aiwa ndakundikana. Ndoita kuenda kumba. Ndaneta naye murume uyu ndaneta ndichaziva kuti ndodii. Apa ari kunzi ari kudanana nemuzukuru zvinoshanda here izvo zvingabude shuwa ndinonyarira pai shuwa hama yangu. Zvakangooma. But ndinoenda zviri nani ndotodhila zvangu nabamunina. Bamunini vanotooneka kuti vanotondida. Kozi kungouya kutondisiyira $20. Vanondichengeta bamunini vangambotozondichengeta. Vanotondichengeta chete. Ndoenda kumba. Nomira mira ndiriko ikoko kana zvikazorambawo ndaikoko. But ndinojingirisa ndasvikako. Nekuti zvakatooma izvi. Aiwa nhamo yacho handaikundikana. Handingazvikwanisi. Muti wandakasiya mari ndiwo ka. Hai kana. Ngoti ndienda kangamwa zvangu pandiendaisa asi ndichizwa pandiendaisa. Bhozi mari kana waisa pawaisa unotozwa pawaisa. But mari ndobva ndakaisa pano. Mari. Aiwa mari yachekwi nhasi. Aiwa mari. Aiwa mari yachekwi nhasi manje. Mari. Aiwa mari yachekwi nhasi. Aiwa mari yachekwi nhasi. Ndogwerevesheka manje kucha mari manje ka. Ugwagwereveshe manje uku. Kucha mari ka. Aiwa mari yachekwi nhasi. Akendekesapa. Buchibhengi rakurashika manje. Aiwa. Ndiapa apa manje. Mari yabiwa kai. Aiwa regedza nditese road. Road yandakabva nayo, nditese road yandakabva nayo. Mari yachekwi nhasi. Ndikagara pamuti apa ka. Ndichienda nzimbe ka. Tsoka yangu iyi. Oraiti. Severe vatanga kuita mishonga yavo inotora mari dzangu. Mishonga yaSevere. Manje hazvinetsi. Regedza ndiende kumba uko. Ndonotaurira navo zvakanaka. Vondidzosera mari yangu. Kana zvaramba watori moto tumoto. Ndamari yachekwi nhasi. Mari yachekwi nhasi. Severe vatora mari yangu. Severe. Iwewe ka kupi? Kumba. Kumba kutoiti. Ndotori pamuviri sei ndoti nango ndoita sei kumba? Pamuviri. Pamuviri. Pani. Pako. Kuiwa hani ndakakuudza paya paya kuti madhiri epamuviri haaite. Saka imi sekuru munoreva kuti mave kushopu kuya kuya muchirara neni mai musingazivi kuti ndoda pandoita pamuviri. Handakakuudza kuti unofanira kuzvidzivirira zvepamuviri izvi. Eh, ndatouya nenhumbu. Saka iwe uchienda kumba. Kumba kwe? Woenda kumba ka? Kumba madhire kumba handitoiti. Handiti madhire kumba. Saka mai unodii iwewe? Iwe uona zvaunoita ka? Zviri easy ndezvekungoti iwewe hauchaendi pamba zvekuti vanokuona vamwe vachikuona uchidzoka. Iwe unongosvika pamba wotongoti bhu wopinda mudheni. Wongoti mudheni vangozokuona wakubuda mumba. Wongoti watodzoka. Zvingazikamwe. Zvamukutaura sekuru hazvitoiti, hazvitoiti. Ndikukuudzai nepamuviri penyu, please. Muzukuru ka. Iwewe wochienda. Handiti muzukuru wenyu ini. Ndatova mukadzi wenyu kwete muzukuru. Zvakadarika kudhaya zvemuzukuru. Ah, zvino manje mbuya vako vakazozviwa manje kuti iwe wamukadzi panozofamba zvakanaka here? Ndakana basa nazvo. Ah, iwe ka zvandaona ndezvekuti unongonoonawo plan kuti wedii. Oh, Chichi. Ndezvekuti kaumbobatsirika. Ndozvandachingori nazvo izvozvi. Unombonotengawo zvimafuta ne ukatengawo tsvagawo chimafuta che 5 rand. Ndiri kutoerenga mazuva. Mazuva akangokwana chete. Tobondoka. Andakabasa nemukadzi wenyu manje. Ndokufonera. Ndotouya kumukadzi wenyu koko. Mai mbuya vako vakaziva manje. Saka uri kurarama sei nevana? Ah, zvakatongooma zviri kumba. Kozi hakuna kana chiriko izvezvi. Inga zvakaoma. Kwecho chishopu chaakanzi avhura avhura saka unonzodza kuti kana saini kana here? Kana dhora hakuna. Endi marimwe zuro ndakatonzwa kuti anzi anga ari kwaGomba. Ameno. Ameno kamusikana wari kunzi adana naye kwaGomba ikoko. Saka ndozvaunogarira izvozvo. Ah, ko ndingadini ati Musiye achafa, anofa. Musiye mwana wamai vangu regedza. Chirwere ndochatinongovigirwa takagara. Apa hauna kudzikira kwakaita. Ah, ndotonyara kana kuenda kumba kwacho ndonosvika vanoti chii. Ndopavanokuramba. Ndopavachakuramba. Havambondirambe but zvakangooma tete. Aiwa enda kumba. Nevana vese vava ndinovaita sei? Ndandichitofunga kuti vamwe ndovaendesa hangu kuna namama uko. Ini ndoenda nehwani kwedu. Zvitori nani? Chokwadi. Ah, nokuti akugara ungagarirei naiwe? Ah, pakatooma. Munhu akauya akasimba simba kudai. Ah, hayi ndizvabhudo ini ndazvikoniwa ini oh. Izvezvi yatouya pamwe ne 2 weeks havasi kumbouya kani ndatongonzwa kuti vaonekwa kutown. Vaonekwa kutown. Vari kwa mahure paGomba apa. Ah, meno. Inga zvakaoma. Indi mwana wamai yangu imbwa. Imbwa chiko. Zvakangooma uya ndiyatopanduka. Achamuwana kupi mukadzi akadai? Imbwende. Imbwende. Iyo chikorokoza chaanoita ichocho chisingauyise mari kumba chakamboita seiko? Ameno kuti chirudzii toshaya kuti mari yacho vanoisa kuti vanoiwana kana kuti havaiwani toshaya kuti vanenge vachidyeka vanoita ma 2 weeks variko ikoko. Zvakatongooma. Ndatoshaya kuti ndodiiko dai ndandine mari zvangu ndatokupa mwana muroora watoenda kumba. Zvakaoma. Apa ndakangotsvagawo tumwewo tuma $2 $2 twandakawanawo ngojoinidzira joinidzira ndiwane mari yekuenda. Nekuti handina ndotofa pano nevana ndinoonekwa ndakaoma ndakafa nenzara. Saka pawadyei? Hapana unovabikirei vana vacho kana ivo vana izvezvi vari kungochema vari kokumboko. Veduwei. Zvakangooma. Aiwa haina handingambokurudziri ini kuti urambe wakagara. Aiwa muroora enda. Chokwadi. Ndatitokupa hembe idzi. Hora idzi tete munenge matogona. Kumba ndotoinda chaiko. Kuenda ndokwandotoinda. Ndatoona hangu hembe dzekupfeka. Unogarirei nhaiwe unogarirei? Neyo nhamo iyoyi. Ndisipo. Maita basa tete. Aiwa. Maita basa. Unotenda here izvozvi? Aiwa kana ndotenda ndakapfeka iyi ndotochena. Aiwa watoenda hako uri mupenyu. Sure kana. Mumba kwamai wako munoenda. Havambonondirasi. Ende unotodzoka unotozopika kakuchiva futi. Handikudzoki ini tete muchiti ndichadzoka here pakadai? Ya tete matogona kudai handichamiri. Wakuenda nenzara. Kana tete ndinozviona mberi kana kudya kwacho chikafu chacho chinotoramba kupinda nyangwe ndikachimedza vana vasina zvinoshandei. Zvakaoma. Sure regai ndiende tete ndinosvika ndichitogadzirira ndiende. Vanotifonerawo. Ameno tikawanawo foni kana tasvikawo ikoko. Ungatadza kuita foni watombwa kwamai vako. Pamwe ndinoiwana tete amweni ndichangonoona ndasvika. Aiwa ibenzi riya risiyana naro. Pabasa pako apa. Pabasa pari nani ngokuyake. Ko iri kunzi chiiko nyaya iyi? Andakambozama ndiso kuchipatara but chiri kugwadziwa. Chiri kugwadziwa? Ndakakuvara. Wakakuvara? Ndakakuvara. Asika zviri kuratidzawo kuti zviri kuchinja vanditi? Zviri kuchinjawo mbichana. Mbichanawo? Aiwa zvinhu zvinofamba. Saka hamuna kana tsoka kana chii chamakaona pakufamba? Hapana. Hapana. Zvakatongoitika usiku zvekuti kana fungidziro anditomborina. Kana fungidziro? Kana. Ai, saka zvoreva kuti munhu ndewokureka. Zvava akapfeka zveblack akavhara kumeso handina andombomuona. Handiti? Aa saka hei, mahwane chaivo chaivo. Vanhu vekure notoratidza kuti ndevekure chaiko. Ha zvinowanika. Otherwise vanenge vakatosiya kana mota yakatopaka musango chaivo. Ya zvinogona kudaro. Ai asi kana iwe uchirikavhawo zviri nani, handiti? Aiwa, asi zviri kufamba pabasa ka. Apo basa pari right. Handiti ka? Aiwa, ndangoti ndiye ndizokuonawo ndichiona kuti uri kurikavhawo zviri seiwo kuchipatara kwawakaenda uku. Alright. Ehe, ndichiona kuti zvakamirawo sei sei, ndangoti ndikuone kuno. Hazviri nani. Handiti ka? Aiwa, zviri nani saka haa, iri bhoyi. Handiti ka? Aiwa, iri bhoyi, ndatobatana Iri bhoyi. Ah, seve. Ah, tigamuchire vemudhorobha. Chigamuchireko. Kumari zitorera kuno. Ah, pakani pakani. Yeti kuture, yeti kuture. Ah, chingwarega timosa. Oh, Kutuma zviripo panapa. oh. Severe, severe. Hey. Ndimurudai kusvika. Ya, tisedu. Oh, Tadzoka. madzoka madzoka. Eh, ah. Ndimi madai kuuya. Ah, tadzoka isu. Ndakakuonei. Ah, imwe yei. Hapana. Kwada. Hapana. Eh. Makwere. Ah, tambotraya. Maswera here? Se. Ah, takwera severe. Chokwadi. Saka severe imi. Mukureva kuti maifunga kuti handikubatii zvidhoma zvenyu. Tine zvidhoma zviri pa. Muri kufunga kuti handikubatii handii ndozvamaireva kuti haa severe havandibati zvidhoma zvenyu. Saka kundipumha kako. Pfuma chi? Kuti ndezvidhoma imi. Mune zvidhoma imi. Zviri kupi? Ndiri Zvidhoma zvenyu zvakanoba mari kuBushbank kwangu. Iwe wakamboona Bushbank munhu chaiye chaiye une dzakakwana dzisina kudongorerana. Ungambe ati "Ah, ndondoita bhengi mudondo. Saka imi mungu Saka vanovaka mabhengi mapenzi. Saka ndakwana severe. Asi apa akatiparatidza kuti njere dzakasangana. Oh, hayi, severe hazvinetsi. Ehe. Ini zvandakuchiita, Ya, ndakuti kusotai. kusota ini. Iye imi nezvidhoma zvenyu. Ini kusoteka. Oh, hamusoteki. Ndofunga ndakambotaura musi uya kuti inini ground force ndinoiziva, air force ndinoiziva. Ndosaka ndakuudza kuti zvidhoma zvenyu. Saka apa zvinoendesa tinosangana. Air Force ikoko. Ya, tochisangana. Ndozvandichadhilita. Oh, Ehe. ndoda kuona madhilitirwo ayo. Aiwa, hapana chakaipa severe. Iyi yapera iyi. Hayi, yanaka. Tamirira pamafainali. Ehe, saka hazvinetsi. Toda Isusu pamafainali. takuchingosotana. Ah, patsvene. Ehe. Eh, Hapana chakaipa severe. ya, ndizvo severe. Enda henyu. O indi ndeenda. Haenda henyu. Imi severe musara makamira. Haenda henyu severe. Katinda ngatiendei. Wo. Ehe. Aiwa, hayi yakanaka severe. Tichipanana makotsi nokuti tinoda Severe kuti mungatora mari yangu Bushbank nezvidhoma zvenyu. iye yakatouya vere. Pamwe kungotaurwa uko hakuna mari yakauya uko. Ah, mbona zvinhu zvacho zvaoma. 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 Kumaini kwacho hakuchabudi mari, kwadhakwa. Ona kuti shopu plus shopu zvinhu zvechi zvatopera, hamuna kana chunhu mushopu macho hakutobhuroka. Saka zvandotoona apa ndezvekuti pazvinhu zvese izvi zvasara izvi zvishoma zvasara izvo zviya. Hakwakutodzokera kumusha. Kungotengesa zviripo izvozvi wodzokerako kumusha wonoona kumusha. Musha futi. Eh. Ah, pakaoma. Ah, zveshuwa ndozvakutoitika because hapasina. Nhamo iya futi. Ah, zvakuona ana TV, TV ndakatoitengesa yakatotengwawo noumwe muchinde wepamusura. Achatoya oitora neDVD racho. Ozvinhu zvacho zvapurisa. Vana kuchikoro varikutoda mari. Kadzi akazvitakura, vana varikuda mari yechikoro. Plus last term havana kana kubhadhara chikwereti. Apa kumaini kwacho hakusina mari, hapana chichabuda saka haa bhitai wotoendako kumusha. Apa tibulazi mimi kukuvara kwandakaita hamusi kuona kuri kuchemera shopu yenyu nembavha yakaba. Vai pamwe mungatibatsirawo kane mari ndikwanise kuenda kuchipatara. Aiwa ndosaka ndati kaipo pauno ukatengesa zvishoma izvozvi woenda kumusha. Machembere ari kumusha ndo anoona zvimbudzi kana zvihuku wotengesawo woendawo kuchipatara. Pane kuti ini handisina mari. Kana magetsi chaiyo chaiyo hamusina magetsi atosara 20 cents. Musina kana mari. Ah, uku ndokunonzi kubhuroka mbanani. Iwe hausi kuzvionawo kuti ndokunonzi kubhuroka. Ya, kubhuroka chero. Saka zvino manje iwe ndiomesera woti nditange kuchemera iwewe ndabhuroka zvakadai nemhuri yandinayo mamai 4. Ah, zvakaoma mbanani. Ah, beta iwewe utongopinda hako muroad wodzokera kumusha. Akaenda. Oh, vakaenda. Ah, vakaenda. Vakaenda vaya. Ah, kana vakatoenda vakatogona. Ah, ko vangangagarirei. Samii dzangu dzakabuda. Ndedzeiko? Ah, maiguru vanga chingogara vega. Ah, regai vaende. Ah, ngavaende. Ko ini ndingogara ndega wani. Anotambura iyo mwana wamai vangu ibenzi. Ah, zvangu zvakatoita. Asi pane zvaukaronga nawo? Aiwa, papasina zvangu zvandakaronga but ngotose munhu anga achitamburawo unongofarawo kuti mwana wavaridzi asununguka kwajeri ikoko. Ah, meno tozongofonawo tichinzwa kuti vana vari sei ikoko. Ah, tichichengetawo vana vacho ivavo. Saka vakaenda nevana vese. Ah, hanzi vana vakasiyiwa kwamai asi akatakura hwani wekumusana. Nokuti changa chiri chidiki kachiya. Yanda anochengeteka iye, bhodzi akawanda havachengeteki manje. Vakazowandisa, zvinonetsa, zvinonetsa. Alright. Hwana anochengeteka. Aiwa, tichazomutora kana akangoti suduru suduru chete angogara asina kana mwana wacho. Ah, kana vakaenda ndichatoona kuti ndoteera ndonovaona. Kuti vakafamba zvakanaka. Asi unenge wauda kuteera chimwana chidiki chiya? Aiwa, ndinomutorei, ndoda kungonovaonawo zvangu kuti makazodiko maiguru ndava kupesana naBlazo, ndionawo zvangu. Oh, alright. Alright, yeah. Mamuka sei sewe? Ah, ko zvaita sei? Kwamunoti pane boundary rapo. Boundary iri. Ko ini ndozvipinda papi zveboundary? Muri vamwe chete. Iyezve kana murume nyakazviona kuti makurosa munondikuvadzisa panapa. Hai hai. Dzokai reverse, reverse. Reverse. Murume uyu ndiwo wakaisa boundary. Saka hai hatidi kumboita zvimwe zvinhu zvokuti ndingadarika chitanda ini. Severe. Tikatepanana mhiko apo. Mungatswera muchiteedzera benzi romunhu ndoramuswa. Benzi ndonerata munozondirasisa boundary ro hai. Severe, inditori munhu akatosiyana nebenzi. Muri munhu mukuru migarai pasi apa titaurirane mungaswa. Benzi rinoswera mabhoundary. Kunditirepa, kunditirepa. Ndokutirepa ichi. Kuti ndikozopinda munyatwa. Nemiwo moita semusingadiona ladies, garai pasi titaura. Aiwa, benzi zvaro. Wangu kugara ndinogara hangu asi ndoona sekuti panapa ndatirepewe. Mungasure munhu achiswera achiita zvidhinha zvemuganhu payard 1 musha wake. Iye muridzi wemusha chaiye akasvika zvakamira kudai so zvofamba. Ah, nemosevere muna zvoweni. Kana iye anoswera pano izvo zvari pano. Ini ndini ndinoswera pano ndopuwa boundary kupinda. Ini handina pandinotadza kusvika. Imi muri munhu mukuru, ini ndiri munhu mukuru. Tinotaurirana tikawirirana. Pane zvamakambokumbira kwandiri ndikaramba. Hapana. Tingasotitedzera benzi roswera pano. Imi munoswera muri pano, ini ndoswera ndiri pano. Tisu vanhu vangadai vachitowirirana than kutitedzera benzi rinoswera richienda kumaricho kundari uko roisa boundary. Anoisa boundary rei ipapo? Ino nditedzere zvinhu zvemunhu asina kukwana. Chaitika apa ndechekuti ini ndangoti sevanhu vanogara pamwe chete munongova nerimwe. Ini handisi benzi zvei. Ah, matsvene mashoko unozoti zvinganguva zvingati. Isu tisu vanhu vanofanira kutowirirana. Kana ndine